Rutendo Medzai, how are you? Ndaswera zvakanaka. Waswera sei? Priscilla, Tinashe, ndaswera zvakanaka. Utiria Madau, how are you? I'm good, and yourself? I hope you are all well wherever you are watching me from. Tinotenda Mwari nekuuya panapa. I'm not going to spend much time, and I'm not going to spend much time. If you can take others, I'm not going to spend much time. I just want to explain something once again. Hello, Apostle Sokulule Kumede. I'm fine. How are you? I'm well. I declare miracles for everyone watching. I declare breakthroughs. I declare favor. I declare mercy. May the mercy of God find you. May the mercy of God find you. Momo, how are you? I am fine. I am fine. Who else is there? Alright. Ndakatanga kutsanangura nyaya yemamira 2 days ago. Viola Mabeka, how are you? Ndakatanga kutsanangura nyaya yemamira. Loveless Nyemwero. Oh guys, how are you? I love you all and God loves you. Ndakatanga kutsanangura nyaya yemamira. Treasures. This week, Nichiti Mamira they are used magrazi anosha kuna anonzi ma evil mirrors anoshandiswa kumonitor progress emunhu, anoshandiswa kuronda matsimba emunhu, anoshandiswa kuunza disaster mu life yemunhu, anoshandiswa kumisa vanhu urongwa hwavo kana kufumura zvamuri kuronga kunyange pasina amaudza kuti mune urongwa. But munhu akave life yatinorarama iri spiritual, saka Paul achinyora anoencourage kuti musave vanhu vasingazive mano evakaipa, kana musave vanhu vasingazive zvombo zvinoshandiswa naSatani kuparadza vanhu, kuti hakuna chombo chakagadzirwa chinoparadza iwewe. Nekuzoziva chombo chacho chakagadzirwa, it's another thing. Saka munhu unokwanisa kunge uchiziva scripture yekuti hakuna chombo chakagadzirwa iwewe chinokuparadza, ichokwadi. But unokwanisa kunge usina ruzivo rwekuti chombo chacho chasombogadzirwa nemuwengi kuti akuparadze ndechechi, kuti ukwanise kuchirwisa zviri successful, so that aungokote mascriptures iwewe usina alignment. Sometimes we are cheated because after we receive the word of God atizotarise life yenu kuti is it aligning, kuti iri kualigna here neshoko raMwari. Saka there are these satanic mirrors, there are these mirrors that they use. Saka mirror iri rinoshandiswa kutarisa vanhu munyika imwe yavanokwa in the witchcraft world. Instead yekuti vakuuye kwauri kana kuti vakwire bhazi vauye kwauri, they don't need to do that. They only have to monitor you. Ndakataura kuti life yemunhu
ikanga yamumaoko emuwengi wake, zvazvinoita ndezvekuti haasisiri ani control yelife. Saka basa nderako, but unokwanisa kurambidzwa kubenefita kubasa racho rako, because kune munhu anokumonita mirror. Vakakumonita this mirror, you can be in Harare whilst they are in Murewa. You can be in UK whilst they are in Murewa. So after they monitor you, they see kuti onai munhu akuda kupiwa promotion, onai adainzwa kuinterview, ngatimise interview yake. So they will use the mirror, they will use to mirror to monitor you. This becomes a monitoring gadget. So unoita semunhu ari pa tracker. You see, to those that have put their cars on trackers, ukaraskirwa nemotikari yako, you can go to you can locate your car using the tracker system. So ndozvinoita vanhu vamweni kuti uzive kuti uri pa tracking system yemuwengi, unoita zvinhu zvinofamba mumiri mako, movements at particular times. Unokwanisa kuziva kuti kune chinhu chinofamba, vamwe zvinofamba musoro, vamwe zvinofamba kumusana, vamwe zvinofamba makumbo, vamwe zvinofamba muropa rawo, semucherechedzo wekuratidza kuti uri kumonitwa. Saka izvozvo zvakange zvaitika manje, muwengi wako anotanga kuziva kuti kune zviri kuitika. Ndosaka uchiona kuti zvinhu izvozvo hazvifambe chero nguva. Wakazvitarisa kana une chinhu chinofamba mumiri mako, chinofamba at a very particular time. Hachiswere zuva rese chichifamba, hachipedze mwedzi wese chichifamba. Vamwe zvinofamba vachigeza, vamwe zvinofamba pavanofonerwa nyaya dzine chekuita nemari, vamwe zvinofamba pese paakuda kugamuchidzwa chinhu chakanaka. Zvinhu zvezvo zvinotanga kufamba semucherechedzo. Pazviri kufamba zviri kuripota kana kuti zviri kukutengesa kune avo vanoita basa rekukutreka. Saka glass iri rinoduplicate life yako. Saka you can be there and they summon your spirit. Wodainza mweya wako. Mweya wako wakadainzwa, wotanga kubvunzwa kuti naiko chipo chii chaari kuda kuita. Wotanga kutaura kuti next week ndoda kuenda kuinterview, kune interview yandakadainzwa. Saka kuburikidza nemasatanic mirror, then vanokwanisa kuti umiswe kana kuti interview yanga ichifanira kuitika mangwana haichaitika. Why? The moment yavanokuona vakushandisa hari mira, vanorishandisa kumonita zvinoda kuitika kwauri, right? Then the clay pot, they use it kuti okay, onai munhu uyu, these things, everyone are spiritual must know these things. So we are going to be making declaration today. I just want to let you know. Then after that we are going to make declarations together. We are going to pray together, right? Some of you will see a lot of things will begin to happen. Saka vakakumonita nemira, then they will use the clay pot kuchisa kuti alright, taona akuti ane marriage iri kuda kuuya, kana taona kuti kune promotion iri kuda kuuya, kana taona kuti kune basa riri kuda kuuya, kana taona kuti kune zvakanaka zviri kuda kuitika kwaari. Saka vanotora, vanokumonita apa, vanoshandisa kuona chete kuti alright kune zvakuda kuitika. Then vakashandisa kuona what achibvuta marriage yake moisa mahari, motsipika. Pawanesa mahari, ngatiti vaisa marriage, kana kuti vaisa basa, kana kuti vaona promotion, pawanesa mahari vanovhara. Saizvi kuti yari vanoivhara, so vanoivhara, they close the clay pot. Wotaura kuti sekuvhara kwataita mbiya iyi, kana sekuvhara kwataita hari iyi, zvose zvake tavhara. Saka ndipo paunoona kuti munhu angambokupromisa kukuitira chinhu chakanaka, all of a sudden anomuka achiti handichakwanisa. Then you wonder kuti ko chii chakaitika kuti munhu angomuka achiti haachakwanisa. Nyamba wakamonitwa, ndobva zvaonekwa kunzi wakuenda to the next level of your life, ndobva watorwa, ndobva watsipikwa muhari. Saka unokwanisa kunge uri kunamata zvinhu zvichiramba, pane resistance. Unoita semunhu aiswa muprison, unoiswa semunhu aiswa. Saka hari inoshandiswa manje kuisa muprison kuti waamujeri. Saka mujeri romo unosati munhu wese ari mujeri akwanise kuita decision yake, because ausiriwe uri in charge. Saka uri papo wakasungwa, kunyange uchikwanisa kufunga kuti ndikuda kuenda kutown, you cannot go into town. Why? Because you are bound in a system yakakubata ipapa, right? Saka uchaona kuti zvinhu zvose zvauda kutraya kuita, ende vamwe vacho munotorota, unokwanisa kutorota dzimwe nguva uchimhanyiswa kuti every time paunoda kuita chinhu kune mukadzi kana murume anenge achikumhanyisa, zvichireva kuti vari kukumonita kana kuti vari kuronda tsimba dzako.
Saka vanhu vazhinji vanoshamisa kuti handina munhu andakaudza kuti ndoda kutenga motikari, but kunoita tete kana sisi vanokufonera kuti manje kunoka manje kumusha kwedu hakuna munhu anombotenga motikari. Iwe kunatsoziva kuti hauna kuvaudza nyaya yako yekutenga motikari, kana kuti hauna kuudza vanhu ava nyaya yako dzimwe nguva pamiri chaipo. Every time paunonzwa kuti pane vanhu vanokwanisa kutaura kuti hauite pamiri, why? Vanokwanisa kuona marriage, vanokwanisa kuona pregnancy yako on the womb, on the mirror. They can see your pregnancy on the mirror. Then they will use the mirror to terminate. They will use the mirror to terminate. That's a very serious thing, Jacqueline. They will use the mirror to terminate that marriage. That pregnancy. So the next thing, anorota maybe achibleed, anorota kune munhu ari kumubaya. Chashandiswa ipapapa imirror no monitor life yako yatinoti witchcraft mirror. Ravanoshandisa munyika imwe ende zvinhu zvinoita kuti maKristu aparadzwe, because dzimwe nguva papulpit hatina nguva yekuticha zvinhu izvi, because deliverance iri practical. Ndosaka uchiona kuti munhu anokwanisa kuti aita 6 months dzake ane pamiri pake. The devil is a liar na Jesu tinoenda kure ndikubudu mbia dzose nezita raJesu. Now unokwanisa kuti munhu anobayiwa, vanoshandisa mira. Iwe vari kumusha, iwe uri kuHarare, iwe uri ku South Africa, uri ku America, uri ku Australia, but they will have access to you through the witchcraft mirror. So pavanokuona pamira paipa, it's either vanokubaya kana kuti vanotaura atinoti mashoko inonzi incantation. Vanotaka kutaura mashoko ekuti uyo mwana tiri kumuona kuti akuda kubata basa. Zvino kubva iko zvinezvi tinorayira kuti basa racho harichabuda. Right now I declare for someone right now in the mighty name of Jesus, wose akabatwa, wose ari kumonitwa, wose ari kutariswa kubva kumusha kwake, wose ari kutariswa kubva kwaakazvarwa, wose ari kutariswa nevashandidzani vaanoshanda navo, wose ari kutariswa nevaroyo kumusha kwako, kubva pamamira avo, kubva pazvivhidhivhidhi zvavo zvavanoshandisa kukumonita. Ndinorayira nezita raJesu kubva nhasi, zita rako ngarisaoneka, nzira dzako ngatisaonekwa, vavengi vako ngavapofomadzwe maso avo, vavengi ako ngavapofomadzwe maso avo, ngavarishayiswe kuti unoenda kupi. Vose vanomonita nzira dzako, vese vanotarisa kwaunoenda, vese vanomisa minana yako yakuda kuitika. As I hold this claypot, as I hold this mirror, any place where there's a mirror that monitors you, any place where they've deployed a mirror to monitor your health, to monitor your work, to monitor your job, to monitor your finances, to monitor your life, I command by the power of the Holy Ghost, may as you are watching right now, let your life be delivered. I declare that any mirror in any shrine, in any place, in any satanic area, in the mighty name of Jesus, as I declare right now, ndinorayira kubuda kwako kumamira avo, ndinorayira kupwanyika kwemamira evavengi vako, ndinorayira kupwanyika kwevose vanokutarisa, ndinorayira vose vanotumira mhepo kuupenyu hwako kuti zvinhu zvako zvisafamba. Kubva iko zvine izvi, ndinotaura kubuda kwako, ndinotaura kufamba kwezvinhu zvako, ndinotaura kubuda kwako nezita raJesu, in the mighty name of Jesus. So what gives the devil an advantage? Chinopa Satan advantage pamusoro pelife yako kusaziva zviri kuitika behind the scene. Chinoita kuti Satan ave nesimba palife yako kusaziva zviri kuitika behind the scene. Saka anove neadvantage because hauzivi. So being a Christian is an advantage for you kuti uzive zvinoitika, so that you take that advantage. But most people, they are ignorant. Vanoenda kuchechi zvopera pakuenda kuchechi. That is why wakuda kubata mari, something happens. Wakuda kuroorwa, unoita ma relationship asingapere. You are from one relationship into another relationship. Why? Because somebody somewhere monitors you with their mirror. Anyone who monitors your relationship with their mirror and takes your marriage into a clay pot, today as I pray, I want someone to agree with me. I want someone to agree with me that I am coming out. Someone type, I'm coming out. Someone type, I am coming out. Someone type, I break the mirror. I break the mirror. I break the mirror. I break the mirror. I break every mirror. I break
the name of Jesus. Emosa vahadi liya kadesh. And usually vanhu vazhinji nekuda kwekuti Satan akakwanisa kutengesa manyepo ake, vanhu vakamatenda, vanhu vakatambira manyepo ake vakaimata sechokwadi, kunyange munhu asvika panguva yekudzikinurwa kwake, kune chinhu chinotoita kuti asadzikinurwe, kune chinhu chinotoita kuti ave negative, ave nemafungiro anoita kuti asagamuchire kudzikinurwa kwako. You may not believe what I'm talking about today, but one day you will see that life is very spiritual. Rimwe zuva uchaona kuti life kuti munhu anoshanda 20 years hapana chinobuda, munhu anoshanda anoenda kumabasa hapana chinobuda, simply because kune mumwe munhu anomutarisa. Because life is spiritual. Unokwanisa kuti using candles. I'm not here to. If you want to ask anybody, I'm just doing a service. I'm not. If you can ask Anita Kendru, I may not have the revelation of what they are doing. Jesus Christ akarapa wadu nemadaka. Jesus Christ akarapa wadu nekutara shoko. Jesus anapo wairapa nema handkerchief. Saka munhu anokwanisa kuene revelation. And it will be best for you to hear from that person. I will talk about candles. I'm talking about mirrors. I'm talking about clay pot. If I come talking about mirrors, if I come talking about candles, I will explain why I will be using candles if I have any revelation about that. Now, saka munhu anokwanisa kumonitorwa mari dzake kuti every time mari painopinda muaccount kune bhero rinorira kuno kuti mari yapinda muaccount. Kune bhero rinorira kuti mari yapinda chi muaccount. Then you see now you begin to lose my problem. Anotaka kungowanda all of a sudden things happen. Kune vanhu mu life ine who work only to service my hospital bills. Kune vanhu who have enriched my hospitals because every time they have money something wrong will happen in their family. He said that mwana anorwara, amai vanorwara kumusha, kune zvinhu zvakawanda zvinoitika. Chinosaka zvidaro kune network iri well connected, kune network iri very effective ya Satan inoshanda nekuona vanhu vazhinji vanongwashuka kuti nezita raJesu, but they don't know what they are fighting. So the question that you should ask yourself, unobuda sei pano pausi kuziva kuti wakapinda, kuti uzive kuti unoda kubuda, kuziva kuti pane pandakapinzwa, uye kuziva kuti ndinobuda sei. Hatinobude because tinoshuwira kubuda. Ndosaka uchola tunokwanisa kugara muchechi kwamakore mazhinji but life yako yakabatwa. Why? Because atibude zviri automatic. Une zvinhu zvaunofanira kuziva kuti ubude. Ndosaka shoko richiti vanhu vanoparadzwa nekuda kwekushayiwa zivo. Kusaziva kuti kune munhu ari kushandisa mira kukutarisa life yako. Kusaziva kuti kune munhu akacheka bvudzi rako akaisa muhari. Kusaziva kuti kune munhu akanokora tsoka dzako akaisa muhari. Akati enda hako as far as you can go, but you amount to nothing. Saka kuna umwe akaenda kure akafunga kuti zviri mukuenda kure. Then they will later discover that haisi nyaya yekuenda kure. Because as long life yako ichiri maoko emuwengi, kunyange vakaenda kupi, they are able to access you because munyika imwe hamuna distance. Ndiri kutaura nemumwe munhu panapa. Dzimwe nguva unoona kuti every season unotanga kubuda ropa, ngatiti uri mudzimai unotanga kubuda ropa ende ropa racho rinobuda zviri abnormal. Why? Kune mumwe munhu ari kufidha zvikwambo zvake, saka anotarisa life yako nemira otaura kuti takutora ropa. The moment yavanotaura kuti takutora ropa vanoita anonzi ma-incantations, minamato iri evil, kuti heyo mwana uyo taona tarai akuda kuita basa, tinorayira kuti asaite basa. Kana uchisabute pasi woisabute pasi, kana uchisa mushonga pasi woisa mushonga pasi, wosakaisirwa bute pasi, wosakaisirwa mushonga pasi, wasakanokorwa tsoka dzake vakanzi hauna kwauchaita. Go as far as UK, go as far as Botswana, go as far as America, go as far as Australia, but you amount to nothing. Ndinorayira nezita raJesu kuti pauri kunzwa iko zvinezvi, simba raMwari riri kukuloketa. Watumwa vanoita basa rekudhirivha, vanoita basa rekusunungura, ngavakuone, ngavakusunungure nezita raJesu. Mumwe munhu ari kutosunungurwa so. Someone is being delivered right now. Someone is being delivered right now. Kune munhu ari kutodzikinurwa. Chii chinosaka? Listen, every time paunoita chinhu choramba,
waita futi same thing choramba, stop immediately and check what is happening. That can be something is playing out behind the scene. Ukapinda relationship wabuda, something is playing behind the scene. Something is playing behind the scene. Ndirikurayira nezita raJesu, wose akabata life yako, akashandisa mira, akashandisa hari, akati ndatora life yake ndaisa muhari, ndatsipika. Wose ane life yakatsipika kumusha kwake, yakaiswa mumabhako, yakaiswa munzira dzakawanzika, yakaiswa mumvura. Ndinorayira kubuda kwako iko zvinezvi. By fire, come out. The name of Jesus said, come out. Mighty name of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Zvimwe zvacho zvinongoda kuziva, then ukaziva onamata. Kimola bada bosakus. Zvimwe zvacho zvinongoda kuziva, ukaziva kuti wakaiswa mujeri reuranda, munhu ari mujeri. Kana kuti isu takakurira kumusha taisa shiri mumakeji. Ukaisa shiri mukeji, chawaita ipapo wabata potential yayo. Shiri yayo ine simba rekumbururuka, but because paira hapatendere kumbururuka, kuna wakaiswa mumakeji ekusabata mari, kuna wakaiswa mumakeji ekusarorwa, kuna wakaiswa mumakeji eminyama, kuna wakaiswa mumakeji ekuwengwa, kuna wakaiswa mumakeji ekusemwa. Ndinorayira nezita raJesu, any cage that you find yourself in, I declare that cage to open for you right now in the mighty name of Jesus. Kelosa kabala musakuza emora habados. Saka mari kemora bahaso. Kuna wane utano of every time akangobata mari chipatara. Kana kuti zinongwa usiriwa unorwara, but unorwarirwa nevanhu vepedyo kuti haukwanisa kuignore. But zvinhu izvozvo zvinongoitika bedzi kana wabata mari. Mumwe munhu ngaabuditswe nezita raJesu. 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 Unodainzirwa inda wese wakaya kumashure kwako wakapromotwa. Why? Promotion yako payaiuya wakatariswa kanzi uyo akuda kusvika padhuze nepromotion uyu. Itai kuti murungu wake amuwenge. O itai kuti uyo wacho anofanira kurekomenda yo promotion awe against you. Ndobva watanga kuona kuti vanhu vava against you simply because wakuda kupromotwa. Wose akamisikidzwa naSatani muupenyu hwako kuti aunze kunyadziswa, kuti aunze kukundikana, ngaparadzwe nezita raJesu. Kalemo sahabadosh. Ngaparadzwe nezita raJesu. Wose akamisikidzwa. Unoziva kuti kune vanhu vanongosangana neminyama nguva yavanenge vakuda kubuda, vakuda kubatawo chinhu chakanaka paya. Unotanga kuita munyama, pane minyama inotanga kukutevera. But ndiri kurayira nezita raJesu kubva nhasi, buditswa. So uchaona kuti munyika imwe mune zvombo zvakawanda zvinoshandiswa kubata vanhu kubata upenyu hwevanhu, ivo vanhu vacho vasingazivi. Saka upenyu hwako wakapinda muoko emuwengi, so akutamba pada nelife yako, akutamba pada nedestiny yako, akutamba pada nemarriage yako, akuita zvaanoda nemarriage yako, akutobhenja. Vamwe vanotoganza, vamwe munotoziva kufamily kwenyu kuna anotoganza kuti as long ndichirarama inini hauna chauchaita. Kune akatotaura mashoko iwayo kuti enda hako kwaunoenda, tsvaga mari ugoiwana. Kune vanhu anorara aine mari muteere mangwana asi asina kana senti, because kune mumwe munhu akati uchazviona but haungazvidyi, uchazvibata but haungazvienjoy, ucharoorwa but haungagare mumarriage imomo, uchashanda but haungasimudzirwe, uchabata mari but haingashandi.
Ndinorayira kurangarirwa kwemumwe munhu zuva ranhasi ari panapa ane mweya wakavhurika uri kuti Mwari, ndaneta, ndanzwawo zvekutaurwa apa zvikuenderana neni, ndidzikinurei, ndibuditsei muutapwa. Kune vanhu vari muutapwa, kune vanhu vari kufema asi vakafa kare, kune vanhu vari panze vari kufamba asi munyika yemweya vari mumajere vari kupika. Uri kupika nyaya dzauso, uri kupika wakabata mari inotenza, wakaroorwa unorambwa, wakaroora unorambwa, zvinhu hazvifambi, wakaenda wakaona basa rinongopera, uri mujeri rako. But unfortunately hapana mupurisa wakaona physically akakusunga, hakuna koti wakaenda wakatenda wakanzi you are now sentenced to 20 years in prison. Chikuitika ichocho inyaya yekuti mazuva ako akaperformance. Saka kune vanhu vanenge vachifamba vachitotendera but munyika yemweya they are in prisons, vari mumajere. Ndinorayira nezita raJesu, jere rose ravakaiswa ngaripwanye. Let there be a prison break tonight in the mighty name of Jesus. Elova sakabada imahande yako ilaka bahasifa hateli yakabos lema baba bara rahakada imia dahaso. Saka kune vanhu vanototsidza, vamwe they say it openly kuti iwewe varorwa tida kuona wakamugara, iwe waenda mhiri kwemakungwa tida kuona wakamugara, iwe waenda ikoko tida kuona wakaita chine musoro. Ende zveshuwa vaveko une 20 years uri kumhiri kwemakungwa, une 10 years uri kuSouth Africa, une 10 years uri kuBotswana, une 10 years uri America, 15 years uri kuUK, 30 years uri Australia. But kune mumwe munhu akataura mashoko ende hauna chavakaita pamusoro pemashoko aakataura. Paakataura kuti enda zvenyu, takanzwa kuti makaenda, takanzwa kuti makaenda kure, but tinobheja kuti hauna chaunoita. Ivo vakangoti haiwa ini ndakadzidza, ini ndatokwira ndege. The only thing that you manage to do there is to empower the devil. Wose akataura kuwira kwako pasi, ndinorayira nezita raJesu ngaawire pasi. Wose akataura kuwira pasi kwevana vako, ndinotaura nezita raJesu ngaawire pasi. Kune vana vari kusairwa mweya yetsvina, wakupinda mumadrugs, wakuita chipfambi, wakaenda navo kuAmerica vari vana kwavo, vakaenda navo kuUK vari vana kwavo, vakaenda navo South Africa vari vana kwavo. But mhepo dzemushakawo dzakasimudzwa, dzakasairirwa kwavari. Ezvozvo you cannot talk to them, hauna chaunokwanisa kuvaita. Why? Because the devil has taken over their lives. But tonight, by the power of the Holy Ghost, by divine mandate, I declare for you, may you be delivered in the name of Jesus. Vanhu vanorarama life inorwadza vakangogara vachizvinyepera kuti zvichafamba. Hazvifambe kana pasina chavaita kuti zvifambe. Wose akashandisa mira muupenyu hwako, wose akabata life yako nemirror, whoever is monitoring your life by the mirror, sunungurwa kubva nhasi, sunungurwa kubva nhasi, sunungurwa kubva nhasi, sunungurika kubva nhasi. Hari dzakaiswa, wamwe hari idzi dzine vana, wamwe vanhu havasvisa vana, wamwe vanhu havane mabasa. Because wakapedza chikoro wakati ndane madegree, ndane masters, ndadzidza, ndane certificate, rikatorwa rikaiswa muhari rikavharirwa, hanzi haufe wakawana basa. Ndinosungura pesa pakasungwa nemuwengi nezita raJesu. Wese muwengi paakabheja kuti hausi kuzobuda, ndinotaura kubuda kwako. Fire come out in the name of Jesus. Mapepa unawo but hapana chabuda. Wakadzidzawo uchiti zvifambe, wakabatirwa kudzidza kwacho ikoko. Basa raunoita harisiro rawakadzidzira. Uri kungoita kuti ukwanise kubhadhara mabhiri, ukwanise kungoperekedza vamwe kurarama sedhongi raenda kudhibha nevamwe nemombe. Raenda pamwe chete nemombe but harinodhibha. Raenda pamwe chete nemombe but iro hariende kudhibhe. Kune vanhu vakauya pano vakaita zvokutamba, ukauya pano uchaperekedza vamwe kurarama, uchiramba zvinhu zvinokusunungura. Uchitaura inini handibelieve izvozvo. Whether you believe it or don't believe it, the devil will be destroyed. Because basa rake kuuraya, kuparadza nekuba. Imagine kuti munhu anoenda kure kure
kuenda kure kunoshawa, but chazobuda hapana. Ndinoraira nezita raJesu kubva nhasi, chaunobata ngachibudirire nemoto, chaunobata ngachibudirire nemoto. Mabasa emaoko ako ngaaropafadzwe, basa rako ngariropafadzwe, mhuri yako ngairopafadzwe, utano hwako ngauchengetedzwe. Ndinotaura ropa raJesu paupenyu hwako in the mighty name of Jesus. Elabaya kabosa kiliada hasuzugumena lemusa vahade yagabada balagade ziguba bara bele mahando akida balabosha ele kabada yanda yakiba haso mwene mwemu na akuregezwa iko shineshi, mwemu na akuregezwa iko shineshi. Wakai chinguru waenda kunotsvaka mapepa, unongorambirwa wakaya kumashure kwako wese wane mapemiti, wane mavisa, zvinhu zvavo zvaakuita, iwe unoita kunge wakatukwa, unoita kunge pasina chiri kufamba. Ndiwe chepa zvinhu zvose zviri kufamba muupenyu hwako, ndiwe chete uri kufamba, hapana chimwe chiri kufamba. And that is delay. Delay happens when the only thing growing in your life, it is your age, and everything else is not growing. I prophesy over your life from today. Budirira nezita raJesu. Kabala mahambo sakili adabaha. Evo sakili abaha sova hadiga baha. Erosa kimosa hadebala hosa havinia kada. Jebo Petronella. Chichikuitika. I declare for you. Whatever is happening right now, in your life, in your body, I command it to come out. Come out. Come out of that prison. Come out of that hedge. Come out of those boundaries. Come out of those embargoes. I command embargoes to be lifted. In the name of Jesus. Ongumastaina akaendeswa kun'anga. Ng'anga dzakapiwa mari, dzakapiwa mombe, huku dzakauraiwa, mbudzi dzikauraiwa, nzvimbo yaenda mhiri kwamakungwa uyu ngaasabudirira pakabhadharwa wanhu kuti wewe usabudirira. Ende zveshuwa wakaenda but hapana chakabuda. Nanhasi uri kugwesha, vamweni munoshanda mabasa akawanda but hapana evidence inozoratidzawo kuti kune chashandwa. Notaura muupenyu hwako wose anokumonita lego daba hasuva hadi, wose anokumonita lemosa gabalagada, wose anokumonita ngaparadzwe life yake, ngaparadzwe life yake, ngaparadzwe life yake, ngaparadzwe life yake, ngaparadzwe life yake. Wose anokumonita maso ake ngaaperformadzwe, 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 wose anokumonita maso ake ngaaperformadzwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wose anomonita life yako maso ake ngaabatire moto, maglasi awo ngaapwanyike, mamira awo, let those mirrors scatter. Next time they call you on their mirror, you will not appear. In the name of Jesus. Dambudziko nderevanhu vanoziva kuti vane maproblems but havana chavakuda kuita kuti maproblems achapere. Dambudziko nderevanhu vane maproblems but havagone, havazivi, vanofunga kuti maproblems anongopera. Chinhu chose chiri kuitika mulife yako hachina kungoitika, chine kwachakabikwa, kuna kwachakagadzirwa, chagadzirwa, chakatumirwa kwauri. Kuna akatora nguva yake yekustada life yako, akatora nguva yake akati uyu mwana ngaasabudirira no matter the matter, no matter where they go, whether they attend Harvard University, whether they go to Oxford University, whether they become anything, the end result they must fail. Kuna akati feira urido, kuna akati uchakundikana bedzi, kunyama wakaende pi, kunyama ndiana akakubatsire, your life will amount to nothing. I prophesy, I overturn that declaration, I overturn that decree, I override that declaration in the name of Jesus. When my business child, I don't monitor. Your businesses are monitored. Saka unembari ya usingatenderwe kubata business mako. Kune
Mari kune limit yawakaiswirwa yausingatenderwe kusvika pairi kana kudarika pairi. Kubva nhasi ndinoraira kubuda kwako in the mighty name of Jesus. Wamwe wakaisirwa malimiti oti hautenderwe kubata imwe mari, saka mari iyo ukaibata zvinhu zvakawanda zvinoitika at the same time, wabva waluza imwe yacho, shoma yacho yangoinayo. But dambudziko rako zvose izvozvo uri kuzviziva kuti ndozvichiitika mulife yako. Mubvunzo ndokuti saka waitei nazvo? Saka waitei nazvo? Unoziva kuti ukapinda murelationship unobuda, unoziva kuti every month unoita mableeding ari abnormal, unoziva kuti ukabata pamiri unoita abortion, unoita miscarriage, unozviziva kuti ukapinda basa upedze 3 months, unozviziva kuti kumba kwenyu kunofiwa every year, unozviziva kuti vanhu vakumba kwenyu havagari mumamarriage. Vazoitei iwewe kuti zvikuitika kune vamwe zvisaitike kwauri? That is where people ndo panozosiyaniswa vanhu ipapo. Kune munhu anogona kuona ndine dambudziko, always prepared kuita zvose zvinoda kuitwa kuti abude muproblem. Kwete munhu anoona kuti ane dambudziko but anotoda mufundisi kuti mufundisi ave committed kwaari. Iye wacho ane problem asiri committed kuproblem yake. Maziso ako ngaasvino, usanyeperwa nenyika ino iyi. Usanyengedzwa nekugara nezvinhu zvishoma wofunga kuti zviri normal. Usanyengedzwa nezvinhu zvaitika muupenyu hwako nguva yakarebesa wofunga kuti zviri normal. Ndinorayira nezita raJesu, zvose zviri kuitika mulife yako zviri normal ngazvimire nhasi in Jesus name. How many have been blessed? How many have been blessed? How many have been blessed? So I am breaking my mirror for people. I'm breaking mirrors for people so that any satanic mirror that is monitoring you, that mirror will be broken. So I'm breaking mirrors. You want to do mirror breaking deliverance, you can call me. You want to do mirror breaking, you are saying, Apostle, I feel I'm being monitored. I feel I'm being monitored. Please, Apostle, I want you to break a mirror for you. You can call me on my number. You can call me on my number. We'll do the mirror breaking deliverance for you. You are saying, Apostle, that's my number there. Whatever you've been saying, the issue, not just many people know what is happening in their lives, but they are not prepared to take the step. If you have been blessed, please send some love. If you have been blessed, please send some love. I love you, and God bless you so much. You want to call for your mirror breaking deliverance, you can call on that number. You want to call for your clay pot breaking, you call on that number. That is only mirror no shandiswa kukutarisa. Wova zvaonekwa nzi uyo, wobva washandiswa hari kukutsipika, kukuvhara. Saka unenge uchingonzi vanhu vanenge vachingoti vakaenda mumachechi, prophetic church, they will tell you that I see money, I see marriage, I see a business, and that's true, they are seeing it. But nothing is coming out. Why? Because wakatsipikwa, because wakavharwa, because hakuna chiri kuitika nezita raJesu. Those that the only time that you can call me is you can send your message during the day. I would start to pick calls madeko, so you can call me from now. You can. I don't call people, Patricia. I don't call people who wants to. If you want me to help you, you call me. I don't call people. So what you do is you call me. You send your message on WhatsApp. If you are far, you can send your. You can call through WhatsApp. You can call through WhatsApp. If you are outside Zimbabwe, you call through WhatsApp. If you are in Zimbabwe, you make your booking. You come live and direct so that we do the deliverance. If you are in Zimbabwe, you are most welcome. You just make an arrangement. You come, we do deliverance live and direct. If you are abroad, you are saying, man of God, I'm far. Ajnabasa to Rukura, Ajnabasa to America, or South Africa, or Zambia, or Botswana, or Australia, or as long as you have a phone, unokwanisa
as long uri kure unokwanisa kutofona zvinhu zvako zvotoitika. Memory, shame. I'm just rounding up. So you are there, you're saying, man of God, I want this deliverance. The man of God is here to save you. God bless you. Do you take WhatsApp calls? Yes, listen to me, please. Don't bother calling by direct lines. Don't bother calling direct lines if you are far. It is easier for you to call through WhatsApp. You can call through WhatsApp. You call through WhatsApp. You call through WhatsApp. WhatsApp calls. Bibiana, I take WhatsApp calls. So it's only WhatsApp calls. Unless you are in Zimbabwe, you are saying you can maybe Nema data, you can call Nema bundles. But if you're far away, please make sure you have got data. You just make your call. I will answer you. I will talk to you personally. I've heard people watch Tower the Apostle. I only use that number that I've given. There is no other number. Batika Apostle IK. That is the only number that you can go to word of me. But anyway, I declare for those that are watching, I declare for you right now, be blessed. I declare miracles. I declare breakthroughs. I declare a release of your life. I declare your coming out. I declare that any mirror, any power of darkness that is monitoring your life, it is broken by fire. In the name of Jesus, be delivered. In Jesus' name, God bless you. I love you, and God loves you too.